Mungaira senyu shadirwa wetu ndinokurikita panapa. Baba, stop it. Ndinobva kumasvingo ini ndinokuitira zvimwe zvausinganzwisisi pano pamba. Mbuya vangu ndeve kuchipinge zvekuti pano pamba ndinokuitira magic dzausinganzwisisi. Wazvinzwa? Rarangera kwei. Mwangu murume haasi chidhakwa sechako chisina basa, wazvinzwa? Mavai. Wangu murume haasi chidhakwa. Iwe, ndione murume chamata mwana mwadoro ndiani. Yako. No chance. Imi. Rara handi rangu bai. Handi rangu rara. Imi. Maziwa, mawazakika. Kuweiko. Chinongofamba nekukuwechi. Parangari nemari. Pavadza batwa kukukona ukuzadza parangari nemari. Hamuna usiyo. Ndirangu bebe. Ana siya. Washinzo. Asindro bebe. Bebe iwe. Baba pingi. Baba pingi uye. Bebe ndirangu washinzo. Uyachema uye. Nini ko? Mira, isusu bepa redu tunoriziva nezviri inside. Kana redu toriziva. Wangu tinokurova zvatoda kuita kiki uyo manhingirike nemahombo uyu. You see me short, you think I'm children.